Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndivo vakatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Idzidziso. Vanoterera kutoshora kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa nhasi rava rimwe zuva rangu zita ndinonzi Shamba. Kusangana kwatiri kuita nhasi zvakare tadzoka nenyaya iya yatakaendera kuShamva. Tangoda kuti tikutaurirei kuti patakaenda paya video racho takatya kuti rinozokurisa, saka pane ndo zvatakukunzirai zuva ranhasi. Utini? Ngiyaphila uthini? Salibonani mule Zimbabwe, ibizo lami nguNoni. Sesihlangene njalo phela ehlelweni lolu sesibuyele emuva eShamva. Sifuna ukulitshela udaba lwethu. Hanti lapha salitshengisa isingeniso. Namhla silitshela udaba lwethu. Then sizalitshela njalo isiphetho. Noni, ndikukumbira umboudza ruzhinji rweZimbabwe your full name. Not Noni. Vaudze zita rako chere. Muli Zimbabwe, ibizo lami li unique. Lide. Ibizo lami seliphelele lonke ngu-nonchalant. Non-challenge. Yes. Isusu nekuomerwa nekutaura chirungu icho chozongoti Noni. Hakusi kuti Noni nekuda. Asi kuti Noni nekutadza kuchitaura. Kuti Noni ukuthi liyagcina selizilumulimi phela nxa selingalibizwa lonke. So kungcono masithi Noni because abanye bazathi no challenge, no Chantel, but it's non-challenge. Ndichada kuti uzondipa spelling yacho. Maybe kana ndichiverenga so ndinokwanisa kuverenga. Ongo muri Zimbabwe sekutaura kwataita kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tinayo nhau yevanhu vari kutadzwa kugara Pamba kuShamva nekuda kwezvinhu zviri kungosimudzwa, dzimba dzichitemwa, vachitemwa nematombo. Saka panhau yanhasi chatauya nacho chitsva ndechekuti paya pakataura muridzi wemusha achitaura kuti inini ndakagara njienda kuchechi ndiri mwana mudiki. Handina kumbogara ndaita zvakadai. Nekuti kapaipai taibvunzisisa kuti tizive kuti kuda problem ndianogona kunge akaitsvaga ega. Asi akataura kuti munhu wechechi. Zvadaro mama vake Nyakumutumbura vakabva vauya. Ndobva tavabvunza, mama mwana wenyu akamira sei? Ndo zvatoda kuti muzvinzwire kuti vari kuirana here nezvaakataura. Njengoba libonile muli Zimbabwe laphana sakhipha umnikazi womuzi onguye phela wayakha umuzi ohlala endaweni leyana. Watshela ukuthi yena since ezalwa vele
akulokuba ngani wayeke wakwenza yena vele ukhulele echurch ukhule ngumuntu wechurch efunda iBhayibheli then mamakhe wasebuyi mamakhe wasesitshela okunye lizazibonela lani mamakhe wasesitshela hayi wami umntana wake wadakwa but ukuthi okunye okuba kwakwenza haya kula besides ukudakwa so mamakhe uthi vele usejabula kathesi ukuthi umntana wakhe sehambe echurch kodwa umntana wakhe usitshela esinye isitsholo ukuthi yena uneka 2 gig wakutodza vanhu zvavakataura isitoda kuti vataure vega mama vataure vega lizazibonela umama wakhe sezikhulumela ukuthi umntana wakhe wakhule njani saka izvi zvitakukupai mama vachitaura senguva dzese muri eZimbabwe. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Imi muri amai vemurume here kana kuti amai vemudzimai? Muri amai vemurume. Tingade kuti mutiudzewo pamusoro pemwana wenyu achikura. Mazira munomuita aimboitawo zvemushonga here kana kuti zvanga zvakamira sei? Aiti zvomushonga ainwa zvachiwawa kudhara asi zvomushonga anga asingaiti iko zvino ndikazofara ndichimuona achienda kuchechi ndikati haiwa pamwanangu ndikowagona poenda kuchechi ndikazoshamisika ndakunzwawo chiitiko chikadai kuunzwawo nziro zvibiitika kuno zvine zvandishungurudza kubva musi wandatanga kuzvinzwa kusvika nhasi ndarendi kuti ndisvike pano kuti handisati ndazviona kubva ndakura gondo ndikaionawo asi handisati ndazviona zvakadai. Asi sekufunga kwenyu mimi chingave chii chiri kuitika? Ndatadza kuzvizoti chii ndatadza kuzvizoti chii chiri kuitika kana kufungidzira kwenyu? Ndatadza kuzviona kuti chii ndakuti handisati ndambozviona kubva ndakura kusvika pari nhasi ndakutodedzwa kunzi ambuya nhingi handisati ndazviona. Right, Noni, wazvinzwa kazvataurwa namama? Mazvinzwawo muri eZimbabwe. Isu tinoda kuedza kutsvaga chokwadi kuti zvakamira sei, zviri kubva kupi, zviri kuenda kupi. Saka aya ndo mashoko abva kuna amai. Zvakuti siyanei mbichana zvakataurwa nemwana nezvataurwa namama nekuda kwekuti mama akavanga achitaura kuti mwana ainwa doro ari mudiki. Fara kumuona akuita zvesvondo zvichireva izvo kuti pane machances ekuti semunhu wenyama anogona kunge akabata futa. We cannot rub that away completely. Muli eZimbabwe njengoba selizibonile ukukhulunywa ngumama wakhe ayisithi esikhulumileyo singazi ukuthi iqiniso kumbe ngamanga singazi ukuthi umama ukhuluma into ayaziyo kumbe umntwana ngiyo osesifihlele ukuthi kukhona kwenzakala njengoba sefihla njalo siphinde futhi sicabangela ukuthi maybe kukhona kwenzayo because kula speaker singaphomba ukuflya nje emoyeni sibe lempiko sifly emoyeni. Wonke muri eZimbabwe panguva ino yatasvika kaita urombo rakanaka kuti nguva dzatakasvika vanhu vachiungana pakabva pawanikawo vamwe sekuru vakati dambudziko iri ndogona kuripedza. Tikati aiwaka ndo zvatiri kutotsvaga nekuti kana vagonoka dambudziko iroro vakutoenda mubhuku redu rekuziva kuti kuna sekuru vari kuShamva vanonzi sekuru nhingi vanobatsira izvi. Saka takabva tavapowo zvakare mukana vachere. Muli eZimbabwe khanya ngani sihambe kahle lapha sibe lenhlanhla because sithole omunye usekuru ukhulu phela oncedayo. Anti liyakwazi ukuthi lapha nanca encedayo yabe ngikhulu ukhanya emncane but ngukhulu oncedayo. Njengoba vele sina sisebenza labantu abancedayo sihleza bale lucky wathi yena ufuna ukuzama sazi umbuza kwanisa ukuthi ebancedise laba so ngakho engakwanisa ubancedisa sabe sesikwazi ukuthi sokulomunye phela usekuru osengezele ebhukwini lethu leDrewmas Media muli eZimbabwe. Inini ndinoona that's a brave stance ukanzwa munhu achiti inini ndokwanisa kuzvipedzawo izvi pamberi pekamera. Vanhu vese vachiona ndinovimba vanogona kunge vachipedza. Naizvozvo kanguva kano kadiki regedzai tikupei sekuru vataure nemi vataure neruzhinji kuti ndezvipi zvavakutiitira. Muli eZimbabwe ngalesi sikhathi sesizanika phela umkhulu wethu ukuthi asitshengise ayenza kwenzayo uyathandaza kumbe uyenzani sizalitshengisa lapho eyenza phambi kwekamera asomfihlo because uvele egcekeni wathi ngiyakwanisa so ufuna ulitshengisa phela muli eZimbabwe ukuthi yena uyenza
uyenza njani. So lizazibonela. Inini ndinofarira hangu vanhu vanoedza. Kuedza ka kwakanaka than kutyira kure. Like ipapa sekuru vati ndakuda kuzviita. Saka mukana ndiwawo. Kana vazvitadza aiwa kamunoziva tinana pastor, tinana madzibaba, tirikuda nje kuti muri iya muri. Asi isusu chatinenge chinyanya kuda ndechekuti vanhu vadzidze kutaura chokwadi. Kana paine madhaga vakatambira ka vatitaurire so that tinoziva kuti mvura yatotsvaga ndeyemuchibhorani here kana kuti zita rangu ndetwa Danai Chapinduka. Pabasa ndetwa Sekulunzo. Ndabatikana nedambudziko riri kuitika panapa. Kutsva dzimba, kutemwa matombo. Saka inini ndinoda kuita munamato wangu wandinoita. Handisi kamutanda, handisi booster. Asi ndichaita munamato wo go back to sender. Ndowapa 3 days. Kuti zvinhu izvozvo kubva pandichaita munamato nhasi hatifanira kuzviona futi. Kana iri nyoka kana chikwambo kana zviri mishonga iri kutumirwa tofanira kuzviona zvakafa zvega muchivanze panapa. Saka ndinoti mhuri yeZimbabwe ndakutanga basa ndibatsire mwana uyu muzukuru ari kutambudzika. Mazvinzwa mhuri yeZimbabwe, isusu sematauriro atinogara tichiita hatidi kuti zvinzi vanhu veDrewmas media ava tavaona vari pano ende vataurawo kuti vasvikawo pano pachiitiko chino vakati aiwa ini ndoda kuti ndimboedzawo sekutaura kwavaita vanobatsira vari kuchivanhu. Saka nguva ino taakuvapa mukana iwoyo wokuti vange vachibatsira. Tichagara tiri panhare ka tichinzwa kuti zvavaita vakunda here kana kuti dambudziko richaramba riripo, vabudirira here kana kuti ngoma ndiyo. Mhuri yeZimbabwe sesihlanganelo sekuru malume oncedayo. Usewile lapha emzini lowu uthi ufuna ukubancedisa ubanikeza amalanga amathathu. Yena uyenza lokhuyana ukuthi ngibisela okuvele khona kubuyele khona. So sizabe silokho silani silitshengisa ukuthi uhambe njani. Uchaphile yini kumbe uyehlulekile ukuchapha mhuri yeZimbabwe. Inenhungamiro yekuti pagwarare upenyu. So patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mzimire mabereka na amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvifarira nzira idzi, nzira dzimwe chete anoda kuchitendero. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa
nekuti pogwara iri ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mzimire maberekana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba kona kanda kutenderere watipa gwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Ongo muri Zimbabwe ndo nhau yatanga tinayo zuva ranhasi. Mavaona sekuru vaita zvavaita. Ende sekuru vataura kuti vari kutipa 3 days. 3 mazuva. Kuti tinge takutonzwa nezvishanduko kuti zvina zvichasumudzwe Pamba zvichirukandwa uko, zvina zvichateme vanhu. Zvese zvanga zvichiitika zvisinganzwisike izvi hakuchisina. Selibonile muli Zimbabwe ade kwenza umkhulu. So ukhulu sinika amalanga amathathu. Emva kwamalanga amathathu sizalitshela silitshengisa ukuthi uhambe njani. Kodwa usekuru uthi yena makukhona okwenzakalayo siza kuthola kumbe inyoka kumbe yini siza kuthola kufile. Lokho ukuthi izinto ziyaphapha emoyeni kuzaphela, imuli leyi izakhululeka, ungasabi lokuhlupheka kuzahlangana layo. Hanzi sekuru zvese zviri pano zviri kuita izvozvizvi tichazviwana. Nimaona gomba racherwa rere pakafushirwa hanzi ipapa apa hoko dzangu dzandaroera. Zvinhu zvacho tinozviwana pano. Saka takamirira kuti tigoshedzwa vakatifonera kuti zvinhu zviya zvabatwa. Aiwa toita sei? Sekijima sekhona phela siyebona ukuthi nyango zvazvo road yake isingamanyika. Aiwa ndakabvunza pataitsvaga road yekuenda uko. Takaudzwa, you remember that guy akati road ndiyo iyi asi mukoma lolo. Lolo uthi use road laphana kunzima kodwa noma ngaze sibizwe ngapha siyahamba. Atikaroha lolo zveshiwa 2 hours kudrive less than 20 kilometers. Pakaipa. Saka I think it's 12.5 kilometers to be exact. Kubva Pachakonda business center kusvika ipapo is 12.5, ngatingoti 13 kilometers, but it took us more than 2 hours kuti tinge tichinavigata kunosvika ipapo. Naizvozvo muri Zimbabwe regedzai tipe sekuru mukana tuone kuti vanozvifambisa sei. Paprogramu yatakapedzera kuita iya nezuro ndakati inini kuna vasina kundinzwisisa. Ndakazoona pamacomments ndikatoona kuti mukoma vanazisawa havana kundinzwisisa. Hanzi neShamba ndiwani wakuda kuti chinjisa zvitendero zvedu kuti tiende kuchitendero chako. Hapana ndakamboti siya church. Myself I'm a Catholic. Asi zvandiri kuedza kutaura ndezvekuti ngatisiyei room yekuti tisuvanani chete. Handei kuRoma, handei kuAnglican, handei kuMethodist, FM, you name them.
handiti asi ndiri kuti seZimbabwe ngatisiyeka room kekuratidza vanhu kuti tisu vanani culture yedu tiiteedze chete. Ndo zvandakangotaura ini, handina zvakawanda zvandakataura, ndo mashoko angu ekugumisa. Ati ndizwile mhuri yeZimbabwe ukuthi asizazini ukuthi singobani sivela ngaphi, sibe yazi imvelaphi yethu isintu. Kudala vele umuntu wayethi nxa eza travela wayeshisa impepho abiza amadlozi akhe ukuthi amvikele ahambe kahle. Kathesi siyakwazi abaningi bathi uNkulunkulu, kodwa asisho ukuthi hayi ungahambe church. Ma uhambe church, hambe church. Nxa uyenza izinto zesintu, yenza izinto zesintu. Mina nje njengowami ngiyayenza konke ukuthi mbiza idlozi lami libe lami, mbiza uNkulunkulu umdali wethu wezulu lomhlaba. Mwari mumwe chete ndiye akasika denga nepasi. Asi nzira dzekumunamata ndo dzakasiyana. Chete mungazvinetse muchiti inini Mwari andonamata mupenyu, Mwari andinopira mupenyu, azvina basa. Mwari mumwe chete ndo chokwadi ichocho, wani chete. Saka Mwari atinonamata tiri kubvumirana isu kuti mumwe chete, whether iwe unoenda kusvondo iyo kana kusvondo iyo, but uNkulunkulu wemandululo kenguye walamhlanje muli yeZimbabwe. Selizibonele okwenzakaleyo, sesizithemba njalo usekuru uzabanceda labana, sesimelele phela i-back to sender. Yes, saka yatakupa inhasi yengeri part 2 yenyaya. Tiri kudzoka zvakare ne part 3 kana kune parts achatera aiwa tinenge tichikupai kuti pa part 3 mambo vapindira, mambo bushu vapindira vati aiwa andione maminimini mandofa maminimini andichiitika mashiripiti mudunhu mangu kwete, ndoda kuti muuye kudare munditaure kuti chii chamakaita mudunhu mangu, taurai chokwadi. Naizvozvo tiri kutenda mambo bushu, tinotenda zvikuru makutitsvagirawo chokwadi nekuti tainetsekana kuti tizochitsvaga chokwadi tichiwane. Now tinenge tiriko kudare ramambo bushu tichinzwa kuti tinenge takateerera kuti tinzwe kuti chiiko chiri kuitika. Asi ngwarirai kuti anotamba nebanga anofa nebanga. Muli yeZimbabwe njengoba siliphathele phela udaba lwethu, last time manisaliphathela isingeniso, sizaliphathela njalo isiphetho. Esiphethweni lapho kuzabe sekule inkosi iMAMBO. Inkosi izabe khona, so umnikazi womuzi lo uzahlaliswa idale. Idaleni lapho bazambuza ukuthi kukhona yini okwenzakalayo, kukhona ukubamba kwemithi okwenzakalayo, because inkosi yona ithi ayifuni izigigaba ezigabeni sabo njengoba kunguye abephethe indawo, so yabefuba kwazi nxa kukhona okungayisikho okungekho right ukuthi kube kuhamba njani, bazamhlalisa idale njalo. So sizaliphathela isiphetho ngalelo langa, sizabe sikhona khona apha edaleni, sivula amehlo silikhangelele ukuthi silitshele ukuthi uhambe njani. Ngiyakwazi ukuthi alikhona ukulinda ukuthi libone ukuthi kuzahamba njani. Mayinika makuda kutaurisa sachira manje. Semfake khona uchira ukuthi ngikhangelele bamdala, ngilewazi phela ukuthi mamdala nxa engekho mamncane ngiyovula amehlo. Ndiripo, don't worry. Saka muri yeZimbabwe ndofunga mainzwa kana uyatinayo tichange tichisangana naMambo, tichaenda kudarira Mambo, tonzwa kuti nhau inotongwa sei. Mambo akutotaura kuti handidi nonsense dzakadai so mudunhu mangu. Imimi vanhu vepamusha ipapo, why imimi mega vamwe vese imimi why? So you have to tell us the truth, and the truth tiri kuda kuinzwawo nekuti nhau yemoto yawandisa, dzimba dziri kungobvira apo, dzimba dzatsva apa, dzimba dzatsva. Chii chiri kumboitika? Vanhu taurai chokwadi, dzidzai kutaura chokwadi. Kwa gogo kwamusami vakazopedzisa kutaura tine nyoka, but mazuva ekutanga vaingoti hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka vanhu ngavadzidze kutaura chii? Chokwadi. Kana watyorana nemhiko titaurire katozwa pekutangira, hatisi pakunanga vanhu aiwa, asi tiri kuti zviri kumboitika sei kuti imba yangu yongopatika yakupiswa, masofa achisimudzwa. Uchiona sofa rasimudzwa iri ramudenga ragadzikwa pasi, solar panel yazvuviwa, potosara paine muhwezwa, munhu wacho haasi kuoneka. Ari kupi? Zvidhomaka ndozvikwamboka izvi. Ivo ndofa muli yeZimbabwe ngoba lokhu ngeke kwenzeke kuwe, komunye kungayenze komakhelwane.
hayi asikhulumele iqiniso. Sekwenze semuri eZimbabwe tokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ya weekend kaimaini. Weekend. Toenda kupi? Siyojive. Munotamba ma-clacks here, munotamba chi? Ngiyabulala ama-clacks, zonke ama-piano, opha konke all-in-one. Sizadibana njalo. Sidibane njalo ehlelweni olulandelayo phela sesiliphathele isiphetho sale ndaba. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga